Dumela makulu, Dhinyame Tishen is back kunge msana. Muri Zimbabwe ndikusangana nenyaya ndikunzi Winkyd adzura asvika pakudeleta masongs akarekodha ku Kenako music kwekwe. Ana I am not nice, masongs anopisa, baby idya mari, tisu tine copyrights enhamo and stuff. Masongs iwayo akarekodwa mugore ra 2014. Kureva kuti patone 10 years up. Munhu anozongomuka ngoti aiwa, iwo wakazodededede. So masongs iwayo angomuka akadeletwa na Winkyd ku channel yake ye YouTube. As I'm talking to you right now, kutorina masongs iwayo abviswa adeletwa nenyaya yekuti vanozvikureva kuti vanokuratidza kunge vaviri ava havana kunzwisisana. Ende chimwe chinozorovesa masongs ane copyright ndechekuti vanhu vakaita sana banda mamaneja manyama kaya kuti anenge achipindudzwa kana mamessage achiignore achiblutika zvavo achiti anorwara unoti tempa newo ozongomuka akanoti copyrights. Zvinhu zvabva zvotodhakwa zvotoenda neimwe nyaya, but iwo kuside kwawo futa na Winkyd they know kuti alright music yaroda kuswera achitinetsera yachiti copyrights and stuff haisisina mari yachiri kupinza. Ino ndazopinza kana $1 pamwedzi because music yekuti yakanhingi 10 years ago kutoinzwa kwatakuteteko zvino zvika unotoenda kushow ya Winkyd ndoko unotosvika wotonzwa music iyo. Kana usinotoenda kushow ya Winkyd hapana kumwe kuti uchainzwa. Manje vakomana vacho vakabvisa masongs vega havachadi zvekunetswa kutoreva kuti Kenako achatongofari bita netsi ichatongobika kusvika mheno because hapasina chikurova necopyright chacho.